Job Sikala wasungwa kuSouth Africa mushure mekunge mota yanga achichaira yabatwa ine zvinodhuka dhuka ma-explosive pamwe chete nama-dynamite. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Inyaya inorwadza. Mukomana achangobuda mujere hasati ambonyatsodzwisisa kuti masystem acho ari kufamba sei apinda zvakare. So ari kuPretoria vakaenda kune mumwe musangano. Then host wake akabva amukumbira makiye mota to check for something chiko chinochekwa. So murume akabuda nemakiye aya ndokubva anogara 30 minutes ari panze ndokuzodzoka zvakare achipinda akabva musangano uno uri kunonoka kupera ngatichiindai zvedu kumba. So vakabva vapinda mumota yanga achishandisa iyoyo. And on their way, the police stopped them and searched mota iya. Vakabva vawana muine izvi zvinhu zvatataura. Akabva aendeswa kuPretoria police lawyers abva kuZimbabwe kuti vauye kuzotaura nyaya yacho vamubatsire panyaya iyi. Pane South African lawyers that are on this case. Then iyewo mukomana ari kuwinzawo mamwe malawyers kubva kuZimbabwe. Zviri kuratidza kuti pane kakuplanta kakaitika mumota umu. But anyway, since tisina information yakanyanya kuti tsekete, hatidi kuti tibve tataura kuti akaplantigwa zvinhu izvi. Asi munoziva guys kuti Job Sikala munhu akaita sei. Tikuda kuziva number 1 kuti angachimuhosta wacho ndiani. Why would you hand your keys to someone iwo chinyatsoziva kuti uri high profile munhu ari kutsvakwa ari kutsvakiridzwa kuti abatwe, especially if they say they want to check something in your car. Guys, host vaida kutarisa chini. This story is not adding up. Vamwewo ndo vari kuti this is an opposition syndrome yekuda kungoblema vanhu vose kukana Job Sikala anga ane kamaini kake achitsvaka zvima explosive zvekunodhutsa dhutsa. But anyway guys, munongozvizivirawo kuti panapa isusu we are impartial zvamunenge muchingoda kutaura. Makomenti amunoda inini zviisirei moga mucomment section. Kune vaya vanofarira kutyisidzira vamwe. Aiwa guys, this is a very kind community. Zvekutyiswa isu hatisi kuda, hatisi kukwata zvekungomhanya. On a lighter note guys, pana baba vanetswa kuzaka nekuramba vongononga ma$100. Vari kuti chero vakadecide kuti nhasi handibudi panze, $100 inongoblowiwa ichipinda pamavo. Chero vachizvifambira vanogona kungoona vatovhagwa ne$100 kumeso. Vati vaneta nemari dzakadai idzi. Vari kukumbira rubatsiro kuti kana paine anogona kubvisa mweya wakadai vari kumutsvaka. Nyaya iyi yabva yaita kuti ndifunge kuti kose ini ndisanhongi chero R20 chaiyo guys, chero R5 aiwa irunetsa kunhonga. Pane murume wokuzaka under Chief Bota Headman Dzoro in Masvingo ari kutsvaka assistance after he picked up $100 note and used the money to buy his family groceries. The man picked the money at 17:45 hours on 10 April on a certain path on his way home. Surprising thing to him now is kubva musi iwoyo he picks that money every time, $100. He can pick the money anywhere he goes, even on his way to the garden. Even if he decides to remain indoors the whole day, wind just blows money into the house. This man is seeking help. Kune vanhu vanogona kuzvimisa izvi vari kuti aiwa bodo ngazvimiswe. Thank you guys so much for watching and please do leave your comments panyaya yedu.